1 Corinthians chapter 10 verse 31 inoti, naizvozvo kana muchidya kana muchinwa kana muchiita chinhu chipi nechipi, itai zvose kuti Mwari akudzwe. Musoro wedu wenyaya, Christian women and hairstyles. Nhasi tiri kukurukura pamusoro pemucheno wemumusoro wemadzimai. Ndinoziziva vazhinji vakandikumbirawo vakati tinokumbirawo kuti tiratidzewo zvingaitwa nemadzimai pamucheno wemusoro. Alright, ngatitangei nemareasons anova matatu anoita kuti madzimai arukwe musoro. Reason yekutanga, kumhura Mwari. Reason yechi2, kutsvaga beauty neattractiveness. Reason yechi3 inova pride. Right, handeipa kumhura Mwari. Mapisarema chapter 139 verse 14 inoti, ndichakuungai nokuti ndakaitwa nemutoo unotyisa, unoshamisa. Mabasa enyu anoshamisa, mweya wangu unoziziva kwazvo. Mutendi waMwari anotoziva kuti akaitwa nemutoo unoshamisa, wonderfully made. Saka ukaona iwe wave kuchinja appearance yebvudzi rako, ingave kala, waisa musoro wetindi, wave pink, wave yellow, kana kuti wawedzera extension bvudzi rako rawakapiwa naMwari, wobva waisa extension, angave mawigi, mabraids, kana kuti wazostraightena bvudzi rako, unoziva kuti bvudzi rako riri straight, rakakela, wobva waita straight sezvakaita revarungu. Kana kuti uri murungu uine bvudzi riri straight, wakuisa maholes kuti riite curly, it means kuti uri kushora the way yakagadzirwa bvudzi rako naMwari, uchivataurira kuti no, zvamakandisika ndiri handizvo zvinhu zvaiti, ini ndinoda zvangu. Vhesi iri rekuti I am wonderfully and fearfully made haukwanisi kuriverenga nekuti unenge wataura, unenge wachinja appearance yako. Saka chekutanga chinoita kuti munhu arukwe musoro kungomhura Mwari badzi. Panapa tinotoona tinogona kuwirirana tose kuti kubleacha skin kwakaipa, kutinda musoro kwakaipa, kuisa ma-eyelashes nema-nails kwakaipa, but kuti kazviita musoro sei tisingawirirani. Vazhinji vanohwanda vachiti mucheno womusoro nomukadzi uri musoro homu ichokwadi, but the way yauri kuchena nayo musoro uri kumhura Mwari. Handei panyaya yebeauty neattractiveness inova reason number 2 yekugadzira musoro. Song of Solomon chapter 4 verse 1 inoti iyo, tarira akanaka sei shamwari yangu, tarira akanaka sei, meso ako akafanana nenji vakakutarira kwawo pakati pechipfuva chako, bvudzi rako rakafanana neboka rembudzi dzinoburukira mujinga megomo reGiriati. Panapa pari kutaura kunzi bvudzi remudzimai rakanaka semakwai anoburukira chii, kana kuti mbudzi dzinoburukira mujinga megomo reGiriati. Mukatarisa zvakaita musoro wedu, bvudzi kana riri straight, izvi takuti apply yapo varume, rinenge rakatevera nemusoro. Mbudzi kana ichidzikawo makomo dzinenge dzakafananira, dzichidzika ini line, ndo zvakaita bvudzi remunhu. Uyezve mukatarisa panapa pakutaura kunzi meso ako, cuteness yepameso inoverengwa paattractiveness. Chipfuva chaverengwa zvakare, pamusoro pechipfuva nemeso pabva pataurwa bvudzi. Saka vazhinji vanoruka bvudzi as a way of attractiveness. Tikapinda muindustry yemadzimai vanoita zvekukechwa mumaavenues mumabhawamu, vese vazhinji vacho vakagadzira misoro. It's a way yekuattracta macustomers, yekuattracta varume. Song of Solomon chapter 5 verse 11 inoti, musoro wake wakaita sendarama yakaisvonaka, bvudzi rake rakapetana idema segunguo. Tikatarisa panapa bvudzi rakapetana ibvudzi riri curly, bvudzi dema rakaita seregunguo. Tisu vanhu vatema taakutaura apa, bvudzi remunhu wechikadzi rakaisvonaka. Panapa Song of Solomon ari kurumbidza zvekare mudiwa wake kuti ane bvudzi rakaisvonaka riri curly, riri dema, tisu vanhu vatema. Saka I am wonderfully and fearfully made inoapply kumadzimai maviri aya, ane bvudzi riri straight neane bvudzi riri curly. Mwari vanoziva kuti ndakamusika akadaro. Saka chinoitika ndechekudai, ukaona wakuti bvudzi rawakapiwa naMwari riri curly woita riri straight, uri kumhura Mwari. Ukaona wakapiwa bvudzi riri straight woita curly, uri kumhura zvakare chii, Mwari. Saka reason yekutanga yatataura ndeyekumhura Mwari pakugadzira misoro yedu tichinja appearance. Uyezve inozviitira attractiveness, kukwezva. Vangave varume ndo basa razvo. Kana asiri murume akukwezva, chaunorukira musoro chii, tichazviona papoint number 3. Vakanzi izvo panyaya yebeautiness and attractiveness. Bhaibheri rinongotiwo kudii pamusoro pekugadzira misoro iyi. 1 Timothy 2 chapter 9 inoti, saizvozvowo kuti vakadzi vashonge nguo dzakafanira, vanokunyara nekuzvidzora, vasava nebvudzi yakarukwa nendarama kana mapanera kana kuti mari zhinji.
Panapa pataura kuti musava nebvudzi rakarukwa, wotochinja appearance. Bvudzi rako rinenge rakamira riri afro, woriruka, usava nebvudzi rakarukwa. 1 Peter 3 chapter 3 inoti kushonga kwenyu ngakurege kuva kwokunze kwokuruka bvudzi nekushonga ndarama nekupfeka nguo, asi ngakuve munhu wakavanzika womwoyo wakashonga zvisingaori nomweya wakanyarara unokosha zvikuru sei pamberi paMwari. So panapa tatoudzwa kunzi kushonga kwekurushonga musoro hapana chimwe chazvinoitirwa kuitira pride. Kana asiri murume wauri kuattract uri kuenda kune mamwe madzimai wakarukwa kuti urumbidzwe, kuti pave nepride pamusoro pako. Makamboona here madzimai mazhinji anotaura kuti inini murume wangu haakundicomplimente kana ndikarukwa zvakanaka. Uri kucomplimentwa kuti zviite sei? Mwoyo wako unofila sei ukakomplimentwa? That's pride. Ukasvika pachechi chaipo unotonzwa munhu achiti handiri zvakaita sezvizvi nemhaka yei nezvemanga ipride of life. Ini rinorukwa zvakanaka, ini rinorukwa zvinodhura, handiri zvemanga. All those things ingori nyaya yepride. But Bible rinombotaura kuti pamusoro pepride of life. Proverbs 18 verse 10. Kuzvikudza kunouyisa kukakavara, asi uchenjeri huri kuna kutenda kurayirwa. Ukaona uine pride, kazhinji kacho kutokutura kuti kurukwa hakuite Mwari haazvo kukakavara chete, because ndo zvinomusoro nomunhu ane pride, asi anobvuma kurayirwa. Mweya waMwari unenge wapinda maari, anokwanisika kudzorera kava munhu achidai. Proverbs 11 verse 2 inoti kana kuzvikudza kuchisvika, kunyadziswa kwasvikawo, asi uchenjeri huri kuna vanozvikudza. Kuzvikudza kunoti kuona kubaita kuzvikudza kazhinji wapadhuze nekukureta. Ane uchenjeri anozvidzora. Zvidzorei pakuruka kwenyu misoro, nekuti chamuri kutsvaka ingori pride. Testimonies for the Church volume 4 paragraph 1 yapage 634 inoti pride, ignorance and folly are constant companions. The Lord is displeased with the pride manifested among his professed people. He is dishonored by their conformity to the unhealthful, immodest and expensive fashion of this degenerate age. Ndo zvakanyorwa mubhuku Testimonies for the Church volume 4 iri kutaura izvo kuti pride nekusatoziva kunowanzofambirana, ende kazhinji nekukakavara kunowanzova kuripo ipapo. Mwari haafari nevanhu vanoti tiri vanhu vaMwari vanodisona Mwari through kukonfoma mune zvinhu zviti unhealthy. Tikatarisa kugadzirwa musoro, hapana kugadzirwa musoro kwandakaona kuri healthy. Angave machemicals anokonzera skin cancer, anokuvadza ganda remusoro, angave mawiri, vanhu havachagezi, makuita inda, makuita tuchichi, zviri expensive. Hapana kugadzirwa musoro kuri cheap. Apa pari kunzi musawesta mari yekutenga zvokugadzira musoro, instead yekuti muite something nemari shoko raMwari ipapo. Child Guidance page 414 paragraph 2 inoti Christians should not take pains to make themselves raising and gazing stock by dressing differently from the world. But if, when following out their convictions of duty in respect to dressing modestly and healthfully, they found themselves out of fashion, they should not change their dress in order to be like the world, but they should manifest a noble independence and moral courage to be right. If all the world differs from them, zvaipo panapa ngatisavei zviseko zvenyika, handiti ngatipfekei zvekuti munhu anotaura kuti ava ndimaidhoka, vanopfeka mabhachi matsvuku, zvichionekwa through dressing. Zvakanaka sei kana vanhu vachitiyemura mapfekero edu, kwete kuti tifanane nenyika, nyika ichipfeka fashion isu tichipindawo mufashion. 1 John 2 verse 16 inoti nokuti zvose zviri munyika zvinoti kuchiva kwenyama nekuchiva kwameso nekuzvikudza kwoupenyu hazvibvi kuna Baba asi panyika. So tiri kutoona panapa kuti kuzvikudza kunobva pakugadzira misoro, hakubvi kuna Mwari Baba, uyezve kutomhura Mwari kwacho kutogadzira musoro kwatinenge tichitoita, uyezve kutoattracta the opposite sex, nekuti kugadzira musoro kunoincreasa beauty nekuimprove malooks ako. So kana paine pandasirirawo angave mareason kana kutsanangura shoko iri, please feel free kunyora mucomment section. Neniwo ndigodzidzisawo vanasikana vangu vandinawo vagokurawo vachitya Mwari. Ndinovimba kutaura kwandaita nhasi kwatibatsira tose vaKristu, vana baba vane vanasikana, vane madzitete vanoda kubatsirwawo,
navonse vechidzimai vanodawo kuva nemisoro inorumbidza Mwari. Ngatisangane zvakare musi wechipiri nechimwe chidzidzo. Mwari vakukomborera.